kazwa isangano dzendera mari ndinokukwazisa imose Mr. Jesu. Thank you. Mangwanani ano tuda kutarisa First Kings chapter 6 verse 7. First Kings chapter 6 verse 7. First Kings chapter 6 the 7th verse, it reads, "And the house, when it was in building, was built of stone made ready before it was brought thither, so that there was neither hammer nor axe, nor any tool of iron had in the house while it was in building." May God add a blessing to the reading of his word. Let us have a moment of prayer. Baba vari kudenga mustara Jesu tinotenda. Ishoko razvo kwadi kuti munotida kupfuura zvatingafunga. Saka tiri pano nekuda kwerudo rwenyu kukuru. Takudzidza muma minutes ati nawo tauraiwo nesu mustara Jesu. Amen. Good. So tiri kudzwa pamusoro pekuvakwa kwetempo ya Solomon. Saka tinoda kudzidza two critical issues dzatinowana sechidzidzo chedu pakuvakwa kwetempo ya Solomon. Yakavakwa nematombo. Hello? Mbeta ime ndizo tumuripo? Good. Yakavakwa nematombo. Akanga akagadzirwa ku Quarry site. Aizo uya ku construction site. Ava ready. Anzo akadaro zvekutika. Yaitovakwa but pasina kana noise yainzwikwa. Zvirutaura nebhaibheri ndezvekuti mamwe mabuildings ese asiri tembo ya Solomon. Kwairidzwa sando nemachizira ichitovakwa. Sa bhaibheri riri kungobuditsa pfungwa yekuti but temple ya Solomon yakavakwa zviri different in that pakaiswa pfungwa neinstruction yakabva kuna Mwari kuti kana makuvaka because we build for a purpose isusu hatingovaki tinovaka nechinangwa and our building or anything that we do is symbolic. Therefore kune vanhu vanodzidzisa heresi. Hello? Kwozoita vanhu vanorarama heresi. Adventists havana problem nekudzidzisa true doctrine. Their challenge is in living what they teach. Saka temberi yaitonzi pairi kuvakwa mucherechedzo wezvinhu zvizhinji. Ultimately hakuna munhu achanokorektwa akudenga. Vanhu vanokorektwa vari papi? Pano. Saka una uchitya correction uri kutya your preparation for heaven. Saka chireka nditaure ne language yatavinga kuno because tauya kutaura nema youth. Tikurumidze kusvika ikoko atisipa camp meeting. Tuda kutotaura nyaya yedu chaiyo chaiyo yatakatarisana nayo. Saka ndoda kukuudza ichinhu ichi vakomana nevasikana. Before marriage you should allow yourself to go through the quarry site. Amuna kuzvinzwa. Vanhu vanodzidziswa kubika vanodzidziswa kubika ku quarry site. Hamusungunidza vandotaura. Handina kuti vakadzi ndo vanodzidziswa kubika ndangoti vanhu vanodzidziswa kubika. Ndinoziziva kundinotaura mberi kwevanhu vari vamwe vacho vanenge vane exposure vari gender sensitive or insensitive whatsoever, whatever you may call it. Zvandiri kutaura ndezvekuti kune nguva yepreparation. Nguva yepreparation iri rigorous. Saka zvakuri kureva zvaisanzi kwanga kusingashandi sando. But zvainzi zviri kunzi nevhesi
Kana makuzoona matombo akugadzikwa pamba aita sekuti haana kumboveswa. But dai waienda kuQuarry side wainoona bizira ngairi ikoko nekurovana kwaitwa kupi ikoko in preparation for building. Ndikutaura mberi kwevanhu vasingadi kudzidziswa asi vachida kudanana. Havadi kudzorwa asi vanoda marelationships. Kuno kumwanangu kuQuarry side. KuQuarry side ukadzidza zvakanaka tembere izvi mapango akavaka tembere aibva kuLebanon akatengwa kubva kuLebanon aiiswa mumvura murwizi waamirira kuno kunyasi. Kana vakuno vakuda kunopfurira kunopfurira imba tembere munhu aitanga anomesha kuti danda riri kufanira kupinda rakareba sei odzoka nesanu ouya ori gurira kuno uku. Kana kuno vaka hakusisina noise. Sakutori nevanhu vanangu vanotoda kutogurwa kuno uku. Rarama uchiziya kuti iweweka utori baba vevamwe vanhu. Saka kana takakutarisa tiri kukubatsira kuti uite baba vari nani panoda kugurwa tinodini. Ndiri kutotaura ndapuwa 20 minutes. Saka handisi kutoswera ndichitenderera ndikatenderera handisviki. Ndega ndikuudze mwanangu. Kutogurana kuti kana takakutarisa iwe uchinzi unofanira kuzova baba vamangwana. Tokuona wakapfeka bhurugwa reorange mutrauzi wepingi. Totofanira kumbotanga tataura newe kuti shamwari uchazova baba vevamwe vanhu. Kuno uku. Iri kunzikwa here? Mamwe mabumu nemazvumu nemabhibho kuno uku. Ndokwaanogadzirwa. Ndiri kukuudza mwanangu kuti vanhu vagozoungana vachiti vakaunganira mukwasha akarukwa musoro. Mukwasha anenge funye ane bhibho. Saka tinokutora padivi toti mwanangu kana uchida vana vevamwe kana uchida vana vevanhu gegwa kwazvo. KuQuarry site mainini. KuQuarry site tinokuudzai kuti hembe ngairebe kudarika nzara. KuQuarry site kana muchizoda kuva mukadzi wemunhu. Iri kunzikwa here? Saka kuQuarry site kunoku vakomana nevasikana kutogara pasi toudzana chokwadi sezvachiri. Saka ku garment factory ku fashion and fabrics vanoti we cut the garment allo to fit the men. Ku Christianity we cut the men to fit the garment. Chikuchikristu tine standard. Saka problem is ye standard ndiwe. Hausi kuzinzwa. Ukaona kuti vanonyanya kuzviona nge vanhu vari right. Haizi problem ndiwe. Haizi vanhu vanozviita kunge vari right. Iwewe ukangochekwa ukakwana umu. Uchaona kuti newewe unotofamba semunhu ari right. Ndiri kutaura mberi kwevanhu vanotya correction. Yet they expect to have smooth families. There are two types of families. Two types of families. How many? Two. The first family is the family of origin. Nonzi chinyi? Unotongozvarwa wakutongokura uchiziva kuti ndiri mwana wekwamoyo. Hauna contribution yawakaita, hauna akakuvhunza. Unotongomuka uriko. Alo. Mwari ndobva vaironga kuti munhu akasiyana nengombe. Buru rangu iko zvino rine 2 years ratorakutove baba izvezvi rine 2 years.
Asi mwana wangu pa 2 years, tinenge tichigere kufunga nezvazvo. Sei munhu akasiyaniswa nemhuka. Pane chinotsvakwa naMwari. Iri kuhwikwa here? Saka mu family of choice, mu family of origin hauna choice. Ndokwa unongori vane nhamo vari kurwisana nekubva kumhuridza vakazvarwa. Iyoyo haizi contribution yako and usazvipa mhosva. Hapana chekunyara nacho, ndokwa kwawakangokura uriko. Family H2 inonzi family of choice. Inonzi chinyi? Mu family of choice. Terera unze, mu family of choice. Ndoma unotarisirwa kuti kana wadhonza nguva yakareba uri mu family of origin. Wakuzotarisirwa kuti uchiita uyako mhuri family of choice. Ausikuziwa. Mwari ari kuti uite 28 years uri mu family of origin. Kuitira kuti mhuri yako iwewe ive better than the family of origin. Wakawanda wenye hapana cha muri kudzidza. Kumuri kwa maka zago hapana cha muri kudzidza. Hausu kundinzwa. Kutori na sisi wako wae wae bururuka bururuka. Iko zuno wa mara. Nema na wasina wana baba. Iwe uruku bururuka futi. Hapana cha waka dzidza. Mu family of origin, of choice. Mwararu kutarisira kuti. Unge uine zvidzidzo zvaunobuda nazo mu family of origin. Ugonoita mhuri yako iri nani kupfuura kwawakabva. Zvidhara zvatakasi zvatasiya kumachechi uko zvine mhuri dziri nani zvisina madegree. Iwewe ne degree rako ne diploma rako tiri kutonyatsokuona disaster nemarelationship yako nemapindira auri kuita nemabudiro nevauri kufambidzana nawo tiri kutoona kuti hapana kuri kuendwa. Zviri kuratidza kuti ku family of origin. Hapana chakadzidzwa. Iri kunzwikwa here? Yes. Saka mu family of origin, mu family of choice, Mwari vari kutarisira kuti kana baba vako iwe vairova mai vako, iwe unofanira kuve murume ari different. Because pane zvawakadini? Zvawakadzidza. Zvikanzi neshoko raMwari. Temberi ya Solomon ichivakwa. Ku Quarry site. Kwanga kune basa. Tazopedza basa ku Quarry site. Touya nema products. Touya nezvidhina nematombo. Rimwe nerimwe richikwana parinofanira kuenda. Saka chinhu chekupedzisira chandiroda kuti ndikutsanangurire nditaure nemi. Ndigadzirire kugara pasi ndechekuti ukadzidza zvakanaka tempo ya Solomon yaifanyira kuvakwa na David. Mamwe ema resources akavakiswa temperi na Solomon akaunganidzwa na baba wake David. Hausi kuzvinzwa. Mwari akaudza ma instruction kuna David. David akazoudza mwana wake Solomon. Saka kana ukasangwara uchitarisa nyaya ya Solomon unogona kufunga kuti Solomon ndiye gangari mwana wa David. Hamusi kuzvinzwa. Solomon was not the only son to David. Hapana kuzvinzwa. David had so many sons. Ndopanga pana na Absalom ka. Vanga vari vana vani wa David. Chii chaisa musiano pana Solomon. Ukadzidza mwe wachiprofita unoti Solomon akazvipira kuti Mwari wa baba vake ndiye achava Mwari wake. Solomon akatora moyo wa David. Zvakadaro zvekuti Solomon was so close to his father and his father gave him instruction. Hausi kundinzwa. Iwe hauwirirani nemubereki wako. Ndosaka uri kurarama mudisaster. Hakuna chisinu cha uchaita. Kusika watanga kuwirirana na mai vako. Hausi kunga ndiri kutaura iwe. Ndiri kuudza iwe. Usati wauya kuzoti mama mama kuna na mai veku church. Go back home. Enda unowirirana na mai iwo vaya. Vane zvizhinji zvavakaudzwa na Mwari. Vari kushaiwa wekuudza. Nokuti iwe uchigere kuzvipresenta kwavari semwana.
of the root of Amkoman. Darawa, we ran an eye. Achakuza Sakawanda. Also, since Akatombo double cross from Kurie, we are. But Anokuona Chita Sakuwa Kangwara Sterek. What did the guys Akadar? Amusu and root out. My Wakuanus Yamatozi. Pote pote varuto garanerimwe. Iwa audiku wadzana nao. Auna cha unofoka ziva. Unono wira muriva rimwe chetera waka wira. Andri kutota ura. Eh. Imbo zokela kumbereki wako. Mumbono garapasi. Apana chitwa pasipezu wandiwe mucha. Wakawana zese ziripo. Iwa utori product ye kudanana. Apana chino shamisira pa kudanana. Zikama ubatirwe. Ndiri kunzwikwe. Ndiri kutokudza. Imo muno tichatonzwa kuti mune maishu akawanda anotaura nema youth ka patinoita ma youth seminar. Vanoti vabereki vachoka havatauriki nawo nyaya idzi. Hamutangiri panyaya idzi. Tisati tasvika pane idzi dzimwe dzacho munombowirirana here. Safunga kuti kana mai vako vane mazamu iwe uinawo maenzano. Iwe uri mwana. Dzikama udzidziswe. Uri kuenda kunovaka temberi shamwari. Uri dombo rinoda kutemwa. Ndosaka kune kukachana kwakawanda mudzimba umu. Ai kwa muri kumhanyira uku muno speed ya muri kupinda nayo. Ndiyo speed ya muri kubuda nayo. Saka Solomon. Ndopa muno zonzo wa shokorotika. Zino David nemazua. Nguwa yake yokufa yakati yakwana. Akadai zamana kumana wake Solomon. Solomon was not the only son. But Solomon had decided to make David's God his own. Dova baba wati weandiku uze mwanangu. Inini ndoenda nenzira ya wanuose. Andifungi kuti Solomon akachema baba waka achitunga msoro pasi. Asi wangu wana blazo waita zoku umburuka. Because baba waka fawasika fungiri. Solomon was prepared. Na baba wake. Mune chikomborero mwanangu mukubatsirwa nemubereki wako. Mufundisi. Havasiriwo baba wako. Inda kuna baba wako. Munogara pasi. Iye uya mudhara ye uya ari kutina ngombe uku. Ari kunema mwa uku achitina ngombe uku. Kwera naye umwe musi muchitina ngombe. Uchaona achikuudza. Imi munofunga kuti vakasara. Ndo wanoso gara matare enyu manje. Ari munozonzwa kwaunzi toda ndauno yane vanhu vakuru. Wasoto wambosinza. Ekunonzi ndauno yane vanhu ai vakuru. Mwari wekudenga tikomborera titire zvakanaka. Vakomana nevasikana ku Quarry site. Dai ndaiwa nenguva ndaikuudzai kuti Proverbs anoti train up a child. Ehe. Atisi zvedu vanhu veviolence atisi. But mamwe maitiro enyu akomana nevasikana unonyaso kuona kuti apa panotongoda kurohwa munhu. Chete chete ndiri kukutsanangurirai because ndinotaura mberi kwevanhu ka. Vekuti pavanoenda kuma youth camp pavanenge vakapicha matende panonongwa makondom. Hapana munamato unonyanya kudiwa pamazira enyu aya. Vazhinji venyu muchiri kuroveka. Ende kurohwa chikristu. Munhu wese asina kurohwa kumba kwavo achanorohwa nemapurisa. Kana mapurisa akurova anotsika musoro. Mai vako chaiva havambokutsiki musoro hazviti chero vakatsamwa vakaita sei. Ndiri kukudza mwanangu imbomira kunzi hanzi child abuse. Kusvika mapurisa vaane dzimba dzekuchengeta vaabhuswa. Kana tichiri kungozodzokera kumba tabva kupolisi kembi. Tichambotombo dilatesi. Nekuti chikomborero kuva nevanhu vakuru kwauri. Nekuti uchafamba pavakafamba. Imi muri kuda kudanana in the absence of vanhu vakuru. Ndosaka uri kudanana nemunhu ane mwana usingazvioni. Aizvo ndiri kukuudza.
Uyana yekumba ka uyana yekumba baba wako anotoona kuti magerero endebvu yemfesi uyo murume womunhu uyo vanotozoona kuti nema aini rakaitwa burugwa iro uyo marongekero akaita munhu uyo vanozoona asi hauzvidini mai vako manangu vanozoona mai vako kuti zamuiro rakamwisa iro iwo hauzvidini iwe asi muri kuda kudanana in the absence of vanhu vakuru kumusha vanoti kuri kuuya muenzi kati ndiri kuuya neshamwari yangu nzi kuno kuri kuuya muenzi mai kana kuti mbuya kana kuti vatete kwaari kusvikira muenzi vanofanira kuti batai jongwe vanhu vakura vaakuziva harifaniri kuurayiwa kunonzi ribatei kana richifunigwa nehwanda rofunigwa riri apo vakangoona muenzi wacho achipinda nestepi yacho chete vanobva vazevezera kuti sunungurai jongwe risunungurei ringafira mahara hapana munhu apa ichocho chikomborero chakaiswa muvanhu vakuru namwari never avoid vanhu vakuru pastage yamavai unoziva kuti takauya kumba kwedu ka tinotongotaura tichitodya ndichitongobvunza zviri general one tomboiti maquestions akawanda saka munopindira chechi kupi mwanangu iye wotaura ndoti wokwana elder ningi ndichitaura elder vasiri ivo iye wobvuma munoitira kupi camp meeting otaura ndoti wokwana pastor ningi woti ndatopedza takutizokufonera kuti mwanangu hapana zviripo munhu iyeuya tapedza naye izvi iwo hauzvigoni Solomoni wirirana naDavid nyaya dzako dzigokufambira ndoda kunamata noumwe munhu as I sit kutori nevanhu vatori pano vakaoma musoro vanofungidzira kuti vabereki vavo vakasara sure imbotungamirai maini tokuonai modzoka simunodzoka mawanda tokuonai madzoka ende kana mawanda mune madzikama manje nekurespekta nekuziva kunogara vana sekuru nemafoni namba avo munenge maanani nawo iwo uchiri kungoda kudanana nemunhu anoguma newekunze kujura woko kuseri kustriti rekuseri uko asingadiwo kusvika kumba kwenyu unofanira kusurprisa vabereki vako nezvimwe zvinhu zvese kwete life partner ndiri kukudza vamwe venyu muchadanana nehama nenyaya yekuavhoida vabereki vanoziva vanhu vaya vakakomboregwa namwari vakatakura chikomborero chekuita mubereki wako saka ndoda kunamata noumwe anoti mwari ndibetserei ndodawo kuva Solomoni kuna David umwe woti mwari kukwarisaitu kana sando dzobatwa ndipeiwo simba nenyasha ndidzorwe ukatsiurwa panapa munoita 2 weeks makatsamwa kaimi muri kuinopinda mumisha iyi muri zvidhina zvakatesva aripo here anoti mwari ndoda kuti mundibatsirewo kuti mundipewo nyasha dzenyu number 1 ndibatsireiwo ndinowirirana naDavid ndigowana chikomborero chaSolomon number 2 mwari pamuri kundigadzirawo sebwe richanovaka temberi yenyu ndipewo nyasha dzekutivira ndidzidziswe ndidzorwe aripo akadaro simudza ruko ndamatenewo musi waka nakisisa apondaka musarudza moyo wafarira mari wangu namponesi
Musi wero fa Jesu andi sabamo. He taught me how to watch and pray and live rejoicing every day. Happy day, happy day when Jesus washed my sins away. Gatina mate, baba wedu arikudenga tinokutenda ine kuti munotendera kuwana mukana wekudzidza kudzidzisana nekudzorana. Tiri pano nevana vechidiki atizivi zvose asi zviripo zvatinoziva zvavasingazivi. Munyasha dzenyu tibatsirei, tibatsirane nawo. Vasimudza maoko enyu vanotsvaka nyasha dzenyu. Teenagehood inotsvaka kuisa mwana umwe neumwe kure nemubereki wake. Ende ndonguwa inorasika vanhu. Vamwe Mwari vakasosiyana kudhara nevabereki vavo. Havana advice yavanoteerera kubva kuvabereki vavo. But nhasi tikatarisa upenyu hwavo vari munjodzi huru. Tonamata nezita raJesu. Imi makati Elijah achauya kuzodzosa moyo yevana kumadzibaba. Nemoyo yemadzibaba kuvana vavo. Jehovha vari kudenga. Nasi tiri kukonewa kuita mhuri dzinofamba. Nekuti dziri kuumbwa in the absence of parents. Yet there is an experience and some knowledge in parents. Inofanira kushandiswa when anyone is planning to have their own family. Mwari wekudenga tinzwirei nyasha. Tokumbirawo kutanga nevari muno. Mumbo wadzosera kuvabereki vavo. Vasikana vose vadzoserai kuna mai vavo nababa vavo. Dzoserai vakomana vese kuna mai vavo nekuna baba vavo. Kuchechi tiriko asitiiteyo tidzoke kumuridza takabva. Kumuridzi kune ngozi. Asi hatigoni kuudzwa nezvadzo kana tisingawirirani nevakatanga muridzi. Kumuridzi kune zviriko zvichatinetsa kumberi madini kutipo onyasha. Tipinde mastage zeupenyu tichiziva. Tinogona chete kuziva kana matitendera kuwirirana nevabereki vamakatipa. Vamwe havasisinawo vabereki. Asi vane vanovachengeta. Vamwe havana vanovachengeta. Asi kumachechi kwavanopinda kune vanhu vakuru. Munharaunda dzavanogara mune vanhu vakuru. Tidzidzisei kuwadzana nevanhu vakuru. Tizviwanire chikomborero chamakapa Solomon kuburikidza naDavid. Varipo vamwe pano vanga vane nharo nekudzorwa. Matidzidzisa kuti temberi ichivakwa. Dombo rairohwa kuQuarry site. Roenda kutemberi ranaka. Mwari musatenderawo vana vedu kuti vapinde mumamarriage vasina hunhu. Iye nhasi iriyo nguva yekugadzira hunhu. Chipaiwo simba vaparidzi. Mupe simba vatauri nevadzidzisi. Mupe simba vabereki. Kubata sando nemachizera. Kugadzira vabereki vari nani kupfuura zvatanga tiri. Matipa nyasha. Tichigere kupedza Mwari. Tine nyaya zhinji dziri mberi. Taurai nevana venyu. Vari muno vamwe vari kuuya. Pane vamunoda kubatsira. Tibatsirei kusvika zuva richipera muzita raJesu nokunamata. Amen. May God bless you. May God bless the reading of His word. Soko rakanaka kune suva fambi apo tinoenda pasipo asi muponesi achazouyaze kutonga umambo wake ariku uyane kukasika Jesu je ariku toka eva fami wake machazotora apo Jesu ouya makuwa makuwa ekare apo Mandara vafambi vakafa na Kristu machazarurwaze vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu ariku yeah,
Sika Jesu je ari kutoka Deva fami wake Wacha zotora hapo Jesu Ouya Ticha sanga na kumusha we kudenga Ticha imba ne Waponesi wacha wapasirese Wana mate mambo wedenga Mariku uya ne kukasika Jesu je aliku utoka Nema fadi Zotora hapo Jesu Ouya Aleluya Aleluya Ameni Je Aleluya Nekuda Wirati Tichashika Tichashika Namata Simbira Kufara Nakara Tope Kabiri Yekudenga Jesu je aliku tuka Dewa fami wake Wacha zotora hapo Jesu Ouya Aleluya Aleluya ameni je Aleluya Deguna wirati tashika Zimbira kufara dakara Tove kabirie kudenga Ariku uyo ande kukasika Jesu je ariku utoka Dewa fami wake Wacha zotora